chingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza Ch2. Ndinofara kukuzivai baba namai matichaya. Ini ndini ndinonzi Chimedza nemburungwe. Ani? Mai matichaya ndivo vakadaro vachinge vakanga vakanuka. Kubva kana muri imi vachimedza nemburungwe tarasika, isu tinoda kuenda pavatsikidzi. Ndini tsikidzi, mai matichaya. Chimedza nemburungwe rimwe zita rangu. Hamuone, vakabva varatidza kudzikama mundangariro kwete muchipfuva. Baba vamatichaya vakati, tinoda uruyamuro rwenyu vatsikidzi. Muramu wangu, munun'una wavadzimai vangu ava, akafa zvisina tsananguro. Mushakabvu uyu ainzi Tabet urahwenda. Tinoda kuti mutisevenzerewo nyaya iyi. Mutiwanire nyakukonzera rufu rwaTabet. Vakabva vanyarara kunge vaiva vapedza kutsanangura zvese zvandaida kuziva. Ini hana yangu yakati zhukutu, kwete pamusana pekutya kana kuzeza. Ndaiva ndasevenza nyaya dzakadai kakawanda, asi ndaiti ndichangoipirwa yakadai, ndainzwa mwoyo wangu kusungana. Ndakamborembedza musoro wangu kwakanguva, ndichibva ndozouti nyadzu ndotarisa vamatichaya. Ndakati kwavari, muramu wenyu Tabet urahwenda akafa nenzira yakaita sei? Akaisirwa mugaba raakatakurira zvokudya achienda kubasa. Rini? Mwedzi mina yapfuura. Zvakaitikira kupi? Takazongoona mapurisa ouya achiti chitunha chaTabet chawanikwa pamadziro efekitari iya inogadzirwa jamu iri kunzira inoenda kunomhara ndege. Ndiko kwaaisevenza ikoko. Imi hamuizive here fakitori iya iri mudhuze nemigwagwa kana tichienda kunomhara ndege, uku panonzi paSweet James. Ndinopaziva hongu. Ndakadaro ndokumbonyarara ndichiedza kuhunza pairehwa apa paigadzirwa jamu mundangariro mangu. Ndakazongoti, munoziva here kuti muramu wenyu uyu akaurayiwa nani vamatichaya? Hatizive, saka muchitiona kudai tauya kwamuri. Ko, imi mai matichaya, mungazive here kuti akauraya munin'ina wenyu ndiani? Kwete. Pane wamunofungira here? Kana pitsi. Ko, imi vamatichaya, pane wamungafungire here kuti ndiye akakonzera rufu rwemuramu wenyu? Hapana. Mai matichaya vachibva vati, Tabet mwana anga achinditeerera chaizvo. Ndaimuda samare mwana wamai vangu. Iye zvino pandiri ndinonzwa sendisina rimwe divi remuyiri pandiripo pano. Handitomboziva kuti ndoitei. Zvavo vagoni vanopakura mukonde nemusika. Veduwe, chandakapara pasi pano chinotonanaira inda ikasiya madzinza mana. Ndakambonyarara kuitira kuti kupfikura kwamai matichaya kuderere, ndichibva ndati, mapurisa havazi vari kusevenza nyaya iyi here vamatichaya? Vari kuisevenza zvavo, asi ndinoona sekunge vatinonokera. Saka tauya kwamuri kuti imi mutiitirewo rimwe divi
kunyangwe mapurisa vachisevenza zvavo nyaya iyi. Ndakabva ndati, patsvene, asi imi hapana chimwe chamungafungire here kuti ndicho chingava chikonzero chakakonzera kuti muramu wenyu aurayiwe, Vamatichaya? Fungai zvenyu, musazvimanikidze kuti mubva mandipa mhinduro pakare. Ndakamboedza kufunga chaizvo Vachimedza, kunyangwe imi musati mandipa mubvunzo uyu nhasi, asi hapana chandakawana kuti ndicho chingave chikonzero. Ndinofunga kuti imwe nguva hunongova utsinye hwevanhu chete. Ndakaenderera mberi nekuvabvunza zvavaiziva kana zvavaive vanzwa maererano nekufa kwaTabet urahwenda. Zvandakanzwa ndezvekuti manheru emusi wezuva rekugumisira randira wegorero ndipo pakawanikwa chitunha chaTabet paSweet Gems. Fakitori iyi yaiva makare muHarare, iri munzvimbo yainzi Light Industrial Sites, iri mumugwagwa waidarika Nemo uchinanga kwaimharandege panhandare huru yeHarare. Tabet anonzi aiva apinda pabasa pachikwata chaitanga masikati chaipedza manheru emusi wekufa kwake iwoyo. Vamwe vake vaisevenza navo vanonzi vaiti pavaiva vapedza basa havana kunge vazomuona. Ndakaenderera mberi nekubvunza baba namai Matichaya zvimwe zvandaiziva zvaizondiyamura pakufeya nyaya iyi. Ivo vakaenderera mberi nekundipa mhinduro dzimwe dzaibatsira, dzaisabatsira, nedzimwe dzainge dzichatondifungisa kuti ava ndivo vaiva mazirema chaiwo emukadzi nemurume. Asi ndakaramba ndakangoti navo dzvemene kuvabvunza. Hongu, Tabet aiva nemukomana waidanana naye. Nzenza Popotai ndiro raiva zita remuchinda uyu. Kana paive nevamwe vakomana vaimbove vamushakabvu, baba namai Matichaya vaiva vasingavazive kunze kwaNzenza ega. Nzenza uyu aigara muChisipiti. Mushakabvu Tabet aive neshamwari yechisikana, Hongu. Musikana uyu ainzi Filia Gwatiridza. Musikana uyu aigara muChisipiti mumugwagwa mumwe chete waigara Nzenza Popotai. Ndakaramba ndichivabvunza kusvika ndasvika pandakaona sekunge ndaiva ndagutsikana nemhinduro dzavo. Ndakabvuma kuti ndifeye nyaya iyi ndichibva ndavataurira kuti ndinombozama. Vamatichaya vakabva vatiwo, edzai nepese pamunogona napo, mukatisevenzera zvikabuda, ndinokuvimbisai kukupai muripo wamunenge mareva pasina mubvunzo unobva kwatiri. Mazviitai zvenyu, asi ndinoda kukuzivisaiwo kuti muripo wandinoda unenge uri pamwero nebasa randinenge ndakushandirai. Kunyangwe ndisina kubudirira pabasa iri, ndinenge ndichitarisira kuti mundiripe mari yese yandinenge ndaparadza panguva yebasa. Kana kuri kubudirira kwangu, mari iyi inosanganiswa mumuripo webasa. Zvese izvi zvinorongwa nemusikana wamaona muhofisi umo anonzi Liza. Tapanzwa vatsikidzi, pese pamareva pakatiruramira. Hapana kukosha kwemari kungadarika upenyu hwemunhu. Isu tinongochema chete kuti dai munhu iyeyu angowanikwa. Musanyanye zvenyu kuzvidya mwoyo. Imwe nguva tingangokurumidza kuita mhanza munhu wedu tikamuona kana kuti kutomuwana chaiko. Ndakazopedzisira zvangu kudaro, ndangariro yangu yatondisiya kare.
ndakanga ndatoti dhuu kudzikakata dzangu. Kana ndofunga, handione kana munhu amire pameso pangu. Kana ndofunga chaizvo, handinzwe kana gidi rarira mugotsi mangu. Ndinobva ndaita zvekufunga chete. Kufunga zvekufunga zviya. Zvinenge zvisiri zvedambe. Kana ndikatadza kupedza nekugutsirira musoro, kunge dhakwa ranzwa nehope, hapana chinenge chandibudira. Ndinovimba kuti ndaiva ndabudirwa nemudzimu wekufunga uyu, pandainge ndichingopedza kunzwa zvatabet. Ndinoda kutora nguva ino kukutendai vateereri nekusubscriber. Makorokoto tasvika pa 1000 subscribers. Kune avo vanofarira zvavo kuuya vachitandara nesu pachirongwa, musati masubscriber, hapana chekumirira, ngatisubscribei. Pane shanduko yamuri kuona, pava nema-adverts. Takuonawo ma-super chats, ma-stickers, ma-super thanks, uye ne-membership iri available. Asi zvinhu zvese izvi munogona kubvunza kuti zvaitirwei. Isupport yamunenge muchipa pane chirongwa chedu, ende kubudikidza nesupport yenyu tichakwanisawo kutenga better equipment inoita kuti tive nesound yedu yakanaka, kuti pamunenge muchiteerera kana nemi zvinenge zvichiendeka, uye nekungosapotawo general support yekuti tete chichi. We appreciate nguva yenyu nezvese zvamunoenda through kuti muzotiunzira chirongwa chedu. Thank you. Runhare rwaiva pamberi pangu rwaitomhuka nekurira, asi ndaingonzwa sekunge paiva nenyuchi yaichema iri mumhango iri kure kure. Ndakatozovhunduka pandakanzwa ndozungudzwa bendekete. Ndakati ringei, ndikawana ndava matichaya. Ndakanga ndatokanganwa kuti vachiri muhofisi mangu. Ko, hamudaire foni yenyu here iyo? Ko, inga yabvira kare kuchakanya? Mazviitai. Ndakadaro ndonhonga runhare rwuya. Pandakati panzeve kwati, ndakabva ndanzwa kuti kochko. Ndikabva ndaziva kuti kana iye nyakuridza aiva asvotwa nekusadaira kwangu. Asi ini zvakandigumbura. Kana munhu ambofunga zvekundiridzira runhare, havi yangu inotozopera ndanzwa mashoko ake. Kwete zvakaita uyu. Ndakanyara zvangu kuridza tsamwa pandakadzorera runhare pachimai charwo. Asi matadza angu akatutunuka nehasha dzinoti kana dzandibata, musoro wangu unobva wasiya zera sezvinoita wenyoka. Tingachienda zvedu here nhai vatsikidzi? Mai matichaya vakandibvunza, vakatarisa murume wavo kunge ndiye aiva muridzi wezvigaro zvavaiva vakagara. Ini ndakati, mungachienda zvenyu hongu, munozonzwa kwandiri mushure mamazuva mashomanana. Tinozopota tichisvika kuno here? Handingade kukupai basa rakanyanya. Zvamandipa kero yepamba penyu kudai, ndichapota ndichikushanyirai, ndichikurondedzerai kufambira mberi kwandinenge ndichiita nenyaya iyi. Zvakanakai kana maona kuti makamanikidzika musingakwanise kusvika kumba, munogona zvenyu kuridza runhare. Ndakambonyarara ndofunga kuti ndini ndingavaburitse here muhofisi kana kuti Liza. Ndinozviona sepasina chimiro kuti kana munhu achinge auya muhofisi mangu, kana obuda ongofamba zvake pasina mbomuburitsa, sehwai iri kunenhaira mumunda usina chaingafure. Ndakaguma nekusarudza kuti ndivaburitse ini, ndichimbokurukura navo tumwe twunyaya twekutanda ndangariro hobvu. Ndatenda nekuteerera kwenyu.